Makadiwa vateereri, tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please vigai chitu pachangu. Ini ndiri mukadzi ane makore 28. Ndine vana vatatu. I am married. Asi murume wangu andinetsa nekuda kwechipfambi. Murume wangu anoshanda achiita zvekudriver matruck. Nyaya yangu iri pakuti pane brother yake from the other family ndiye anondizivisa zvese zvinoitwa namukoma wake. Aitombondiyambirawo kuti maiguru kurwara kwenyu kwava padhuze. Akasangana nemukoma wake vaine rimwe pfambi akandiudza kuti ikozvino murume wenyu ane girlfriend yatova nepamuviri. Mimba iyi yava kuda kutozvarwa. I need advice. Please, vana vekunze vawandisa. Handina chandinokwanisa kuita hangu mulife. Ini ndingoriwo housewife. Kana kutengesa chaiko anondirambidza. Apa handichengeti zvisvinu. I am so confused pari zvino. Ndinokumbirawo kuti mundibatsire nema advices. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma makadiiko. Ini ndine nyaya yangu inondishungurudza. Mukoma ndaneta nekurindira murume wangu uyo akaenda kusmall house. Taigara yedu zvakanaka ini nemurume wangu. Asi pagore rakazonetsa zvinhu muZimbabwe muna 2007 ini ndakazoenda kwaitengesa amai vangu navamwene vangu kuJoni, murume wangu achisara hake kumba. Gore rinotera racho akazoona kuti zveupenyu zvainge zvaramba muZimbabwe. Tikabva tataurirana kuti iye aizoenda kuhama dzangu uko kwaaizobatana nabamukuru vangu vomudzidzisa basa. Murume wangu akabva aita saizvozvo. Taiti kana zvikazovanakira ini ndaizobva ndaenda ikoko kwavanenge vari. Munhu akashanda asi ndaitoita wekushanyira kwanasisi, asi aingoti basa harisati raita, ini ndichingoti zvichaita chete. Ndakazongonzwa sisi voti Kuno mainini bamudiki vakati vakuda room yepanze. Ini murumu iyi yepanze ndofungira kuti ndakatombogaramo kuda kwe3 trips. Asi ndakazonzwa zvavakunzi murume wenyu haachaonekwi kuti akaendepi. Nyambisirwa musikana wavainge vakambodanana naye vainge vanzwa kuti ainge ava kugara muBotswana. Vakazotanga kutaurirana vakatanga kugara vose. Ini kutaura chokwadi ndakatsidza kuti andiende kunoita noise nekuti hapana zvazvaindipa. Munhu hake aingochema basa achiti harisati raita. Pakazoita basa ndokubva atorana noumwe mukadzi. Munoziva kubva muna 2010 murume wangu haana kana kumbobvira atumira kana 50 US zvayo. Vana ndakapinza chikoro ndega. Akasiya vana umwe ari form 1. Ikozvino mwana uyu ava ne26 years. Waakasiya achienda grade 1 akaripita ari kunyora form 4. But pavakambodzoka muna 2008 ndakabva ndabatira pamuviri. Mwana iyeye ari kunyora grade 7. Haazivi chinonzi fees yababa vake. Mukoma nyaya yangu ndiye kuti ini ndaneta kurindira. Ndakamuti ngatirambanei, iye akatsika-tsika. Tine imba kuzengeza ine 6 rooms. Ndini ndiri kubhadhara maretsi. Mukoma ndaneta, vana vakura, but ndikafunga imba yangu ndinogumirwa kuti ndikabva iye anouya nemukadzi uyu vobva vagara. Izvi zvinhu zvinobva zvandibata. Apa ndiri kutsvaka zano kuti pane kwandinganomhangara here kuti ndiparadzaniswe nemurume uyu asi ndisarasikirwawo nemusha wangu, nekuti muchato uripo ichapter 37. Ivo kumba havachambodzoki. Ndinokumbirawo advice. Baba ava tinovaisa kusaidi revarume vaya vanonzi stingy men. Vana ndakarera ndega mukoma. Vana ava i5. First ine 29 years, matwins ava ne26, then 18, last born yava ne13. Sisi ava vakabva vati hanzi kubva muna 2008 murume wangu akangouya kumba ka2 chete. Hanzi vazukuru nelast born veduye vanongozivira sekuru pamapictures. Vadiwa vateereri,
sisi ava vari kuti ndiri kukumbirawo maadvices. Kana paine munhu ane ruzivo kuti nhau dzemadivorce dzinofambiswa sei, tinokumbirawo kuti mutibatsirewo mucomment section, kana kuti munouya kuinbox kwangu ndokusanganisai nasisi ava. Asi ivo vari kuti muchato wavo uri under chapter 37. Hanzi ndiri kutya kuti ndikanomang'ara zvimwe kuda ndinobva ndarasikirwa neimba yangu. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please hide me. I am a girl aged 23. Ndinoshanda hangu musaloon. My story goes like this. Ini ndiri musikana ari single. I have never been married. I am a hairdresser by profession. Mukoma ndakapfimbwa nevamwe baba ndikavabvuma. Baba ava vaindichengeta, vachindiitira zvese zvekuti ini mari yandaiwana yainga isingachashandi, ndainge ndava kungoichengeta. Takawirirana nababa ava zvekusvika pakuvimbisana kuronga mhuri. Zvese izvi zvairongwa tisati tarara tose. Ndakazviudza kuti ndazomuwana manje anondida, who can take care of my bills without asking for anything in return. But handina kuziva kuti avo vaiti chemahara mushana vairevesa. Ndakavhurirwa boutique, ndikatanga kurana my business, ndikasiya zvemabvudzi zviye zvandaiita. One day baba ava vakazonditi he wants to take me out nema friends avo. I got prepared kuenda out, tikabuda tikaenda tikanofara zvedu. Zuva rakazosvika pakudoka, but I didn't worry myself cause taiva nemota yedu ende tainge takawanda with friends vane mota dzavowo. Takazosimuka kubva kurest camp kwataiva tiri kuma 10 p.m. The guys vainge vato-organizer accommodation kudhara. Nzvimbo yatakaenda ndainge ndisati ndamboisvika uye kuziva kuti ndekupi ndaisaziva. Takasvika panzvimbo iye. The moment we got there ndakatanga kurohwa nehana, but I didn't worry. Ndakangozviudza kuti I am in safe hands. Ndakaratidzwa room and I went there. It was a very nice room ine zvese. I took a bath hangu semunhu ainge aneta. Ndakabva ndati ndava kuda kurara and the man said it's okay, you can rest. Ndakabva ndarara hangu asi hapana kutora time. Ndakabva ndabatwa nehope, but ndakatanga kuita madzikirira ndichiona zvimwe zvinhu zvandainge ndisati ndakamboona muupenyu hwangu. Ndakatambudzika ndiri kuhope kusvika ndazopepuka. Pandakapepuka ndakavhunduka ndichiona ndiri pakati ndakakombwa nevarume vaisvika 12, but vanhu ava vairatidza kuti vanoita zvema-rituals cause vainge vakapfeka zvinhu zvaipenya chete zvine macolors akasiyana siyana. Vakandipindira varume vese ava one by one kurara neni pasina kana protection kana kugeza. Vaiti arara neni akabudisa mbeu obva adzika, pouya umwe kusvika 12 vose vakwana. After that vakabva vandigera bvudzi rangu repasikarudzi ndokubva vasara naro. Ndakabva ndamuka ndikanzi zvawaona kuno don't tell anyone, ukangozvitaura unofa. Ndakabva ndapinzwa mumota kusati kwaedza ndokubva ndaendwa neni ndokunosiyiwa padhuze nepamba pandaigara. Baba vaya vachibva vatoenda, ndakafamba ndikaenda kumba. Handina wandakaudzawo, zveshuwa ndakaedza kuti ndizvinyaradze ndizvipodze. After 1 week ndakatanga kubuda ropa non-stop kusvika ndakuita zvekubuda zvinyama kuzasi kwangu. I have tried to find help but ndiri kushaya angandibatsira. Kushopu ndakazoti ndichidzokera kuti ndinovhura nditsvake mushandi sezvo ndaimbohila hangu, asi ndakawana patori nepost padoor yakanzi a shop to rent musisina kana chinhu. Ndakambofunga kuti kuda ndadzimira ndikauya pano pasiri ipo. I called my friend ndikamuti uya kushop kwangu. Akauya exactly pandaiva, ndo pandakabvuma kuti it was real shop painge pasisina. Hama dzangu ndibatsireiwo, ndatambura nekungofamba ndichidonedza zvinyama. Apa ndakunhuwa, weti yangu yava kungobuda yega. Kana iri shop handisisina basa nayo, ndakungoda utano hwangu chete. Please help me vedare. Ndo imwe confession yatanga tiinayo. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. Ini ndiri mukadzi ane makore 29. I was married with 2 kids.
Zvakaitika murume wangu akangotanga chipfambi from nowhere, ende chipfambi ichi ainge achichiita nemunhu wandaiziva, mwana wemuraini medu matinogara. Mwana uyu mwana mudikisa stereki. Mwana uyu akakura ndichiona, but akandiraramisa life yemuranda mushure mekunge atorana nemurume wangu. Vakadanana vakaitisana pamuviri. Murume wangu ndokuzotizisa mwana uyu, ndokumuunza mumusha mangu. Zvadaro murume wangu akasvika pakundiburitsa mumain bedroom mangu achirara nemukadzi wake mudiki uyu. Ndakambotanga ndichirova mukadzi iyeye, but murume wangu aiti kana akadzoka kubva kwaanenge aenda akanzwa kuti ndainge ndamurova, aindirova zvekuda kundiuraya. Ndakasvika pakuona kuti zvibhakera hazvichashandi, ndikabva ndabatidzawo moto wechipfambi ndikatanga kupinda-pinda. Ndakadanana noumwe murume akabva andibata. Chikomba ichi chakabva charipiswa 800 US. Mari iyoyo murume wangu akabva atenga chigayo nayo. Ndikadanana zvekare noumwe akazvibata akamuripisa mombe 2. Murume wangu akasvika pakuti, gara zvako handimbokurambe because ndiri kupfuma newe. Ndakazosvika pakudanana nemukwasha, murume wehanzvadzi yatezvara vangu. Tadanana takazobatikidzwa takarara tose noumwe murume wemunharaunda. Murume uyu akabva anditi, kana uchida kuti ndisaudza murume wako wotorarawo neni. Ini ndakabva ndajamuka ndokuramba. Murume uyu akabva anoudza murume wangu, ndokubva tataimirwa ndokubatikidzwa takarara ini nemukwasha. Nyaya yakazoenda kwachief ikatongwa zvikanzi mukwasha aripe. Tete vakabva varwadziwa ndokuuya ndokundirova. Zvadaro murume wangu akabva aenda kumba kwemukwasha akanotora mombe zvechisimba achibva asiya arova mukwasha. Mukwasha akabva afonera vana vake vari kuJoni ndokuuya ndokurova murume wangu. Adero akabva aenda kupolisi akanoripota kuti ndabirwa mombe. Murume wangu achibva asungwa. Mombe dziya dzakadzorerwa. Murume wangu ndokunditora ndokundiendesa kumba kwedu, ndokubva adhimanda pfuma yake yeroora, ndokubva aipiwa. Now ndiri kumba kwedu, but ari kundinetsa day and night achiti, please dzoka kumba mukadzi wangu, ndinokuda. Vedare ndinokumbirawo kuti ndoita sei, ndodzokera here? Please help me. Ndo imwe confession yatanga tiinayo. Nezuro ndakakwanisa kuzosenderwa part 2 nemusikana uya wekwamutare aiti ndakakura ndichishungurudzwa navatete. Regai tibva taenda papart 2 yenyaya yake. Hanzi, hello, please hide me. Iyi ndiyo part 2 yenyaya yangu. Ndakati ndasvika kumusha kuye, asi handina kutambirwa nemufaro. Manheru mukitchen yaingova zii, hapana aitaura neumwe muri yose. Saka ini ndakangozviona kuti pano handichadiwi, saka ndakangodhisaidha kumuka ndichidzokera kwandainge ndabva. Kunze kwaedza, ndakamuka ndikagadzirira kupinda paroad ndikatoonekana navo, asi mufaro painge pasina. Chakandinetsa, ndakazokumbirwa $20 natete, zvikanzi kana uine cash mwana wehanzvadzi yangu ndipe, then ini ndokuisira eco cash. Ini ndakabva ndati okay, ndikavapa, ivo vakabva vaita zvavainge vataura. Ndakadzokera kwamutare. Ndichisvikako ndakasvika basa richipera, asi handina kumbobatikana hangu. Ndakambozama kutsvaka mamwe mabasa, but handina chandakawana. Ndakazotora passport ndikazouya kuno kuJoni muna 2019. Ndakasvika ndikashanda 2 months and a half, basa rikabva rapera. Kubva ipapo ndinotoshedzwa kubasa, ndikashanda 1 day ndinobva ndatonzi basa rapera. Marelationships zvaramba. 2020 period yakazongoti gwa. Ndaiti ndichienda kumaperiods ndaingoita drops of blood. Kubva ipapo handichaendi kuperiod. Kuwana mukomana relationship inopera in 1 month. Hope ndinomborota ndichirarwa nema ex-boyfriend angu. Pamwe pacho ndakarara ndinonzwa kunge pane munhu ari kundibata. Last year ndakadanana nevamwe budi
Ikozvino tava kugara tose, gore rava kutokwana tiri tose. But sometimes ndinongoerekana ndava kumutuka, ndinomuona semunhu asina kana basa. Ndikatanga kupopota, nyaya yacho haipere. Chandinenge ndichipopotera panenge pasina kuramwa nehasha zvinondikurira. Izvezvi tatova ne2 months pasina kana bonde. Ndinenge ndichingoramba, akangoda kundibata ndinenge ndava kutopopota. Kana asipo ndinomufunga zvisingaiti, asi akangouya ndinobva ndanzwa kusvotwa. Chimwe chinhu ndechekuti ini ndinosema mbeu yemunhurume. Saka ini nemurume uyu tichiri kushandisa dziviriro kana tichiita bonde, nekuti ndikangoita bonde nemunhurume ndisina kushandisa dziviriro ndinobva ndatorambana naye. Please help me, handichazivi kuti ndoitawo sei. Ukuwo mai vanguwo vanongochemawo. 4 months ago vakandiudza kuti vainge vakaradzikwa muchipatara, vainge vakastroka, BP yavo yainge yakakwira. Pamwe ndinombofunga kuzvipfuudza hangu, asi ndinozongoti ko ndikazvipfuudza amai vakandibereka vanozochengetwa nani. Ikozvino ndava kungoraramira amai vangu, but my life is a living hell. Ndakambofamba zvikanzi ndiri kudiwa kumusha, asi kumusha kwacho ndinotya kuenda nekuti hakuna kana hama dzangu dzinondida. Vana vababa vangu havadi kana kundiona. Vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri part 2 yemusikana uya wekwamutare. Kana kuine vanokwanisa kumubatsira, ngatimubatsirei. Akati iye achange achitevera macomments mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ini ndine problem yemusana. Musana wangu unorwadza kunyanya pachitailbone zvekutadza kugara. Ndibvunzireiwo kune vamwe kuti ndoita sei. Ndashandisa mapiritsi akawanda asi hazvisi kupera. Ndiri mukadzi, please help me. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi elo nashi, ndikandireiwo sahaidhi. Ndakasiyiwa nemurume achienda Joni achiti ari kuenda kubasa. Akazondifonera achiti haachada nezvangu nevana zvose, saka kubva ipapo haana kuzombosapota. Zvinoitawo here kuti munhu akadai azive kuti vana vari kurarama sei, nekuti akatoti haachina kana basa nevana ivavo. Akati achaita vamwe vana nemukadzi wake munyowani. Uyezve akati haadi kuti vana vaachazobara nemukadzi uyu vafe vakazivana nevana vangu. Ndinokumbirawo support, ndinokumbirawo help, nekuti ndiri kushushikana mumwoyo mangu. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonash, please ndiise muhapwa mako. Yangu secret or confession handizivi. I am a man aged 31. I think I am an HIV carrier or something, yet to find out, cause I have an appointment with the doctor this coming Friday. Na madam vangu 2019, before I got married, I think I was 16 by then. Ndakadanana nemukadzi wemunhu and she was 25 with 1 child. Takadanana for 10 years and in those 10 years akaita nhumbu, akabvisa murume wake asingazvizivi. Akaita imwe futi akazozvara a baby girl. So problem yakatanga kuitika was she never wanted me to talk nevasikana vezera rangu. Ndikadanana nevasikana taitonetsana as if ndaiva murume wake, and she will accuse me of cheating. Me dating my own age mates was something else to her. She went to an extent yekuchinja church, kupinda church yandaipinda inini. Kunamata kwakatanga kundiremera. I was an active brother kuyouth, and iye akasvika akabva ajoina praise and worship. Since she joined Zayoja yandaipinda kubva ku AFM, ndakabva ndatanga kuremerwa. Even kutsvaira muchechi chaimo ndaiva ndava kusagona. Iye she never cared, and she would address me as her husband. She wanted us to relocate.
leave Zimbabwe and go to Canada where her sister was. That I wasn't willing to do, like to settle down nemukadzi wemunhu. When I started tertiary education, she took our relationship so serious zvekuti she would come anytime ku varsity Kwangu and book for us and some stuff. I started dating a sister from the same church and she never gave us a chance yekutaura after church. Or aingoti akandiona chete ndinaye aitouya obva azomira patainge tiri. She would be jealous zvekuti zvainge zvava kutomakisa. Murume wake never found out cause aishanda 4 months away and 1 week in. Paainzwa zvinyaya haana kumbondifungira, aitondisimbisa kuti tisapesaniswa nevanhu. At times murume uyu aitobhadhara for information yekuti ndimuudze about my whereabouts agules, cause even ari around I will go to his house achitoti bamunini what. Paakatenga mota, I was the one who taught him to drive, and when he was away, he would ask me to drive his wife and kids wherever they want to be. Fast forward, the problem started when I started realizing the stupidity of what I was doing, and ndainge ndava kutoitawo serious relationship with my girlfriend wandakazoroora. Pandakamuramba mukadzi uyu akarwadziwa zvekuti murume wake akatonditi uya utaure nagules vako cause munowirirana. Painge pakaipa. Then she told me kuti ainge akandizora HIV cause iye nemurume wake vainge vari pachirongwa. Izvi zvinhu zvakandirwadza. Weeks afterwards ndakanotestwa HIV ndikabva ndabuda ndiri negative. Ndakanetsana naye kuti why uri kundinyepera, why uri kundistressa, but she kept on insisting that I am HIV positive. Takazoenda tikanotestwa tose and it was true. She was positive. Ini hangu ndakatestwa negative and maiva muna 2014. Mwedzi yakapfuura asi ndaingotestwa pasina kana chinoonekwa muropa mangu. I got married muna 2016. Tikabva tasiyana na madam muna 2019. Ndakaita single futi and ndikadanana nomumwe musikana who told me kuti iye she was born positive. Izvo handina kuita basa nazvo. She got pregnant and miscarried at 6 months. I kept on testing and remained negative. She passed on end of 2020 from a car accident. From that relationship, I wasn't able to love, or should I say truly love. Ndakarwadziwa and I became careless with myself. I'm not saying it out of pride. Asi ndakatanga kuita bonde pasina kudzivirira nevanhu vakawandisa. March 2022, I met a Shona girl and decided to be in a serious relationship. She suggested that we test for HIV. I got scared and I tested myself separately first, and we went on to test together because I found out kuti I was still clean. The relationship didn't work out because she got another job in Durban and we decided to break up. That we did formally and peacefully because we were both lovers and we knew kuti it wasn't going to work nekuti tose taita kunge vanhu vari addicted to bonde. We knew kuti we were going to cheat on each other. Tikabva tawirirana kuti zviri nani kuti tingosiyana. So now it's been 4 months dating musikana wandiri kudanana naye. Ndinomuda and I feel kuti zvishua uyu ndiye. Recently she fell sick. I took her to the doctor. She went through my test ose. She is pregnant and she is HIV positive, but ini ndiri negative. She suggested that we break up, but to me, I don't think it's a good idea because already tainge tatoita bonde pasina kudzivirira. Now my worry is that she is worried about how I accepted so easily the situation. Why didn't I get angry? The doctor was also shocked with how I was comforting her and telling her to accept. Is it a good idea to tell her the truth, the reason behind me being so relaxed? Should I tell her that I have dated many positive people before and still remained negative? The doctor told me that it's two-sided, telling her or not telling her. But now she can feel that I am hiding something from her. Ndingamuudza here kuti ini ndakasangana nevanhu vari HIV positive vakawandisa.
iye ndikamuudza kudaro angazozvitora sei. Should I wait for my Friday appointment when I will get the answers about my blood? Please notify me when you have posted. Madoctors, yeyo nyaya iyo. Mukomana uyu obatsirikana sei? Why ari kungoramba achisangana nevanhu vari HIV positive asi iye achiramba ari HIV negative? Zvinoreva here kuti atova carrier? Chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo? Kana ari carrier, zvinoreva here kuti mukomana uyu ava kungofamba achizadza vana vevanhu zvirwere asi iye asingazivi? Tinokumbirawo kuti vane ruzivo ngavatibatsire, nekuti iye ari kuti ndiri kushungurudzika kuti does it mean kuti ndiri kungofamba ndichispreada HIV kuvanhu vose? Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. I'm also happy kuti mwanasikana uya anonzi Lorraine aipinda chechi yesavata wekuti munin'ina wake ari kubuda mhopo pasikarudzi akakwanisa kuzondibata zvekare akandisendera part 2 yenyaya yake, saka tichaiverenga munext episode. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.